ndakugwadziwa muzukuru. Kana vanopanyika takagara yedu asi hei vakatadzei vana vatadzei kana vanga vari vabereki vakatadza gwaini maugana vabereki kwete kuinda kuvana shuva vana vatadzei. Ng'anga dzoinda kunoita mashiripiti pamota yakawanikwa ine vana vakafa veku-extension. Kunyangwe zvazvo pasina munhu ati abatwa pari zvino pakufa kwevana ava, asi ng'anga idzi dzakaenda kunoita mashiripiti pamota yakawanikwa ine vana kuti kana paine angave akauraya vana ava ange achizobatwa. Ukuwo gogo vochema vana vatatu ava vachitaura ivo kuti kana angave munhu akauraya vana ava akavaurayirei. Gogo ava varatidza kurwadziwa zvakanyanya. Imagine kana gogo zvavo vachirwadziwa kokuzoti vabereki vevana ava vari papi kutaura kuno. Tinongoti nyaradzwa inashe asi zvinorwadza kutambira. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimWitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndauya netuma updates pamusoro penyaya yekufa kwevana veku-extension avo vakashayikwa musi wa 1 October ndokuzowanikwa nemusi wa 3 October vakafa vari mubhuti remota pacar park. Vana ava 2 vacho vaiva mukoma nemunin'ina, umwe 1 wacho aiva wepa next door. Update yekutanga ndichakupai video reng'anga dzichiita marituals adzo pamota yekufira vana, uye yechi2 yacho ndichakupai yagogo vataura zvinonzwisa tsitsi zvinorwadza kwazvo. Then this second update, i-update ya gogo avo varatidza kurwadziwa nechiitiko ichi chekufa kwevana vekukwadzana extension. Ngatinzwei vachitaura, asi kana mapedza kuona this video ngatisanganai mucomment section muchingonyorawo kuti rest in peace kuvana ava vanova ivo Anopaishe Muzanago, Anenyasha Muzanago and Raymond Mukudzei Matsiwe. Ndakugwadziwa muzukuru. Kana vanopanyika takagara yedu asi hei vakatadzei vana vatadzei kana vanga vari vabereki vakatadza gwaini maugana vabereki kwete kuinda kuvana shuva vana vatadzei. Mwari ngatiwire murongo, Mwari nyika yake yaipa mambo Yesu. Yava nemhandu dzakaipa Mwari. Ungareke kugwadziwa mwana anozive shuva. Vanofanira Mwari vapewo chirango chakaoma vanhu vakaita saizvozvo. Uye kunota kwacho kana uchiitira kunota zvinhu zvaunosiyawo pano pasi unoenda nazvo here kudenga dekuchii ukanota unofa unoenda nezvinhu zvako. Nyika yaoma igogo. Munhu akadaro akabakwa ngavazive zvavanoita ona. Nyika yaipa shuwa, nyika yashata muzukuru. Vanavo munhu wane here kana kuti kana ndandisikunzwisisa kuti vana vemunhu wane ranonyatsonzwisisa ini gogo. Watozotofunza vamuzukuru wenyaya.
kuti vanga vari vana vemunhu wani here kana kuti vana vevabereki vakasiyana. Kana Judas Iscariot varipo vanongomuka vakauraya Jesu. Ndivo ava vari pano pasi varipo vana Judas Iscariot varingofamba navo tichiti tiri tose vana Judas Iscariot. Nouraya mwana muduku wazivei kana mai vana baba vakatadza igwai moga makatadzirana kwete kuinda kuvana vana vazivei vanozivei vana vaduku. Ye ukabahwa izvozvi unonovharikwa unobuda. Saka waitei utadzira Mwari. Utadzira Mwari chaiko. Hakuna kwaunoenda. Munhu ngaazive kuti hakuna kwaunoenda kana zvoda zvodii. Vana vaduku. Vana vaduku. Maziso. Haini kama kudla. Sorry gogo. Takagara muno munyika tigere zvedu patera. Izvozvi kwavari vanoti takagona. Makagona asi hauzivi kuti wakagona pano pasi kudenga hauna. Mwari anokutokuisira mumbure wokutovhara uri kuno. Agamuchiri zvakadaro mambo Yesu. Mufananidzo wake iye Shuwa ndo mavuraigwa akaikwa mambo Yesu. Achiroveregwa pachipiyaniso nhasi varoverera vana vaduku vasina chavanoziva vichitogodora maziso zveShuwa. Uye huku ukagoteta wani kuiuraya huku unoteta wani asi huku yakangosikwa naMwari inourayiwa inochekwa musoro youraiwa nembudzi chaizvozvo asi unoteta muzukuru kuti ndava kubudisa mweya waMwari mukati asi ngozoti zvinhu zvakaina Mwari zviitike tichikura tawana zviripo tichizvagwa tawana zviripo saka ngazvingoitwa asi zvinogwadza uchiona huku ichiti papa uchicheka musoro kokuzoti munhu nomweya wako varume musadai vanhu wevano mwoyo wangu unoti Mwari ngavaite kuti vanhu ava vabude pachena. Vanhu vakazviita ava ngavabatwa. Vachataura zvavakazviitira. Vachapuwawo chirango chavo naMwari. Vanhu ngavanamate, vanhu vabatwa. Mbiri wangu uri kutosheka. Saka mozodya temba. Ya ndichadatembe. Ndazvimboserera. Vanhu vaMwari ngavanamate chaizvo nesimba kuti vanhu havabahwe. Vataure chikonzero chavaitira zvinhu kaipa kudai.